Ndiri kunoka ndo pamusha pangu kapana. Ndo pamusha penya? Ndo pamusha pangu kapana pandakaberekwa. Chira kuti ndo pamusha pamei? Ndo aiwazve. Pamusha pangu pano tiri kutorwa guva ramai vangu pano. Guva? Guva rani? Ramai vangu. Makuita zvokurova maguva? Kondoregerera. Amajirembe. Kana baba zvomu yachaziva kuziva kuti mukuru wamaguva. Ndorega kurova guva ramai vangu kuti zvaita sei? Amai vechita. Uri kuda kuti kwaiwa uri kubva kupi kwe? Ini ndakauya kumwana wangu akaroorwa pasasi apo. Papa mai unoziva pamai muzanena? Apo kaka. Mwana wangu akaroorwa ipapo zvino mwana wakanga achichaya ndofunga pamwe kuchinja kwewedza. Kaka vanhu vese vari kuchaya kana endanzwa. Nekuchaya. Ndopandiri kuti ndatozoponeswa ne7 days yakakurungwa nayo maicho todya asawira. Ndoyandiponesa because haadai kaka iri. 7 days. Muri kuita zveguva iri? Makurova makuva kuchechi kuRoma. Kurova makuva kudi. Handiti inini chipa chivanhu chedu kuti ndinofanirwa kuita zveguva ramai vangu. Kuinga makapika mhiko 1. Hamusiri makapika mhiko yamusande wenyu ana muchiti ndichazoteedza zvese zvicharambidza vamwe. Kuizve makuva zvatanga rii? Saka iwangu aida kuti nditi ana sekuru vangu inini. Vana murewa. Musacharova guva remwana rehanzvadzi yenyu. Ndozvangu aida nditi. Amai Chirimba, chinhu chinonzi uniform chakakosha. Sikapura iyi. Nemhiko dzamunoteedza pamberi pechita chese sangano richiona. Nhasi una makujamba muchirova makuva. Saka chiuya kozviparidzire kunana sekuru vangu nana mainini vangu vaningina na mai yangu vese vakazara apa. Chiwo paridzire kaiwewo kuti musarove guva remwana wamai venyu nekuti mimi zvinozodai zvikasenge zvikasuka. Iwewe ndinotokuziva kuti watotanga. Uri kundironda tsoka dzangu kubva kweseko. Kubva kwanhetekwako kuya kuno kuti ugwana chekutaura iwewe. Ivo baba nhetekwa ndoda kunovataurira. Kuti iye munhu wamukasarudza achidiwa nechita chese achisapa chikaro ari kuita basa rekurova makuva. Muchadzoka zvenyu. Izvi ndatozviona. Ndatozviona zvamunoita. Manje inzwa bhururu. Wanzi ukanga wangotaura zvawataura chete. Okoi. Siyai tsoka yangu. Siyai tsoka yangu Amai Chirimba. Ndakwafata. Uyu mukadzi chitendero. Haana chitendero.